isi vebazi rezveutano nekuchengetedzwa zvakanaka kwevana tine chirongwa chekudonhedzera kwemadonhwe anodzivirira chirwere chemhetamakumbo inonzi poliomaitisi. Saka ichi chirongwa chiri kuitwa kuvana vari pasi pemakore 10 kubvira ari kuzvarwa kusvikira pa10 years kuti vaone kudzivirirwa kubva kune chirwere chemhetamakumbo. Zviri kuonekwa kunzi chirwere it's an initiative yeglobal kuti tinoda kuita eradicate polio. Saka tinoda kuti chiparadzwe zvachose. Saka zviri kuitwa ndezvekuti pari kuitwa kuongororwa inonzi environmental surveillance inoenda kunoitwa scoop mumasiwa. Saka muri kuonekwa muine mavhairasi epolio etype 2 iri kuonekwa ichicirculate zvichireva kuti kune vana vari kutoita tsvina inenge ine vhairasi iyoyo. Saka zvichireva kuti vana vedu vari pasi petenesi vari panjodzi yekubatira chirwere ichocho. Makaona kuti takaita round 1 neround 2 neround 3 gore rakapera. Round 3 was done muna December. Izvozvi takuitazve round 4. Tiri kuramba tichidaro nekuona kuti vana vedu vari panjodzi nekuda kweutachiwana kuramba uchionekwa mumasiweji uye nemacases anenge achionekwa evana vari kumwiri kana varemara yatinoti sudden onset yeparalysis. Ndosaka tiri kuita chirongwa ichochi. Saka chirongwa icho chiri kudonhedzerwa madonhwe ekudzivirira kubva musi wa4 kusvikira musi wa7 February. Saka izvozvi takutotanga kutozivisa nekuita gadziriro yekuti vana vedu vese tonoti vana vedu vadonhedzerwa. Saka pachange pachidonhedzerwa muzvipatara, mumakliniki, tinenge tichienda muzvikoro kune vana vari pasi pe10 years, mumakreshi, tinenge tichienda mumusika, muzvikoro kana mumachechi mese munoungana vanhu nenzvimbo dzatinoti dzisingawasiri wari kure nemakliniki like kumaruzi ekumaruwa. Tinenge tine mateams anoenda ikoko vanoita house to house kana yatinoti door to door. Uye tine mapoints anenge akadhirewa vanozonodonhesirwa ikoko. Saka tiri kukurudzira vabereki nevagari vemunharaunda kuti ngatione kana uine mwana unogara naye ari pasi pe10 years ona kuti anodonhedzerwa.